Mangwanani akanaka kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuno kwandiri kuri kunaya zvisingaiti, zvimwe kuda ndiyo climate change yacho, nekuti weather yacho ainzwisisiki, kunomboti kukatonhora kombopisa kobva kwambonaya. Tisati tapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi, pane imwe nyaya yandakasangana nayo pa Facebook. Hanzi kune vanhu vakafira mumvura mushure mekunge vaenda kunobhabhatidzwa. Hanzi 9 bodies have been retrieved after 33 Masowe churchgoers from Alexandra who went for baptism in the Jukseki River in Morningside, Joburg, drowned. The 9 bodies are among the 15 people who were swept away by water. Authorities are still on the scene searching for more bodies. Ndiyo nyaya yakaitika ku Joburg. Hanzi kune vanhu vainge vaenda kunobhabhatidzwa, then vakabva vanyura mumvura, zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva tapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi ainashi, please post for me. Ini ndinoda kureurura ufeve wandiri kuita. Mukoma, I am a married woman ane vana vake vatatu. Tinogara kuno ku South Africa nehusband yangu. Tinoshanda pamwe chete pamba pemurungu. Ini ndiri kudanana nemurungu wedu, of which murungu uyu ari married, ane mukadzi wake nevana vake. Zvinhu izvi zvakatanga last year pandakamborwara ndikanogara muchipatara kwechinguva chakati rebei. Varungu vedu used to come and visit me ndiri muhospital kudaro. So day randakadischargiwa ndakazotorwa nemurungu murume kuendeswa kumba. So tiri muroad ndakangotanga kutaura naye ndichimutenda nekuappreciate everything zvavainge vakandiitira. Ndakazosvika pakuburitsa mashoko ekuti I wish to date a white man because white people are very kind and loving. Akangoseka ndokubva ati really? Ndikati yes. Akabva atiwo me as well, it was my wish to marry a black woman but my family denied it. Ndipo patakabva tangotanga kungoitirana ma-actions kusvika one day boss vazoti vanoda kunotenga grocery, so I should come with him kuti ndikwanise kuvabatsira. That was the day ratakatanga kudanana, but murume wangu haazvizivi ende haazvifungiri. Madam mukadzi waboss most of the time vanenge vari busy nebusiness ravo, vanenge vachingofamba up and down. Kana madam vasipo, murume wangu anogona kutumwa Pretoria naboss vombodzima havo makamera mumba, then we have our quality time. Very way baba ava vanoziva inonze love. Hapana pavanosiya kana vakatanga kudya, vanokudya zvomene zvisina kusema kana kuzeza. Uye boss ava vari very loaded, vakatakura havo, apa vane sexy body kwete zvekufungira. We are really enjoying hedu. Baba yekwangu inenge ichingodengedzera zidzoro isingazivi kuti iri kudyirwa zvinhu naboss vayo. Mari ndiri kupiwa kwete zvishoma. Every month tinotoenda mutown, sometimes ndinopiwa 15,000 ndobva ndatodeposita pamukuru yobva yaenda kumba. Now ndatova nemombe dzangu kumba, ndakapedza kubhadhara stendi, ndakutotenga building material yekuvakisa 12 rooms yangu mugweru kuma suburbs, but habi haazvizivi. Ini ndakangoona kuti hapana kana plan, hapana pandairega this golden opportunity ichienda. Hama dzangu chero dai maiva imi mairegawo here pakadai. Ndo yanga iri nyaya yangu. Nashi please chitupa changu viga hako. Ndiyo yanga iri nyaya ya Haidi. Hanzi ndiri kudanana nemurungu wangu. I could not let go of this golden opportunity. Amene kuti vedare munozvionawo sei. Regai tibva tapinda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadi mukoma Nashi, ndinodawo kubvunza chinhu chinonzi munyama chinonyanya kupedzwa nei kuti chinzi chapera. Ndakazama maremedi ese emunyama asi hapana chiri kuchinja. Ndazama kufamba kumapostori, vanongonditi mai mune munyama. Ndakambonogezwa kumapopoma asi hapana change. Hapanawo here anokwanisa kundibatsirawo kupedza munyama uyu. Varume vanondiramba apa tinenge tichitodanana zvakanaka. Ndainge ndakaroorwa ndikachata nemurume wangu aiva munhu ainge akafunda zvekuti, asi dambudziko vaive vamwene vainge vakandivenga zvisingaiti
kusvika tasiyana nemurume. Iye zvino ndinofambidzana nevamwe baba. Mumwe musi rudo runomboita zvakanaka, mumwe musi zvinenge zvakachinja. Ndakambofamba zvikanzi mweya wemunyama uri pamuri ndiwo uri kudzinga murume. Kana nzvimbo yandinenge ndigere ndinongopomerwa mhosva dzandinenge ndisina kupara. Ndiri munhu akazvibata uye ndinotya Mwari zvakanyanya. Kana vana vangu ndinoita kunge ndisiri mai vavo, havana kana rukudzo neni. Hapana chakaipa chandinoita vachiona, ndinotovaremekedza. Since ndasiyana nababa vavo patova ne13 years, havadi kuona murume wandinofambidzana naye. Ndakazama kuvaonesa nekutaura navo, still havanzwisisi. Baba ava vakutozeza kuuya kuzondiona pamba pangu. Imba iyi ndakatenga ndega, asi vanonditonga pamba pangu. Kungava kubasa chaiko, ndini ndinotambira mari yepasi, vamwe vese vanenge vari pamusoro. Kana dzandinoti shamwari dzangu dzinongondipandukira pasina kana kuvatadzira. Mukomana chindibvunzireiwo kana paine vanokwanisa kubvisa oro kugeza munyama uyu. Ndatambura, handisi munhu akashoreka, nditori nechimiro chakanaka uye awife material. Ndinotenda kune vose vachakwanisa kundibatsira. Vabva vasenda meseji zvekare vakati ndakabva kumusha kupera kwaSeptember ndikasvika zvikanzi basa rapera, asi painge pasina kana nyaya. Hanzi nemurungu pane zvandakanzwa neshamwari yako, saka handichadi kana kukuona. Ndiye wandaitoti murungu aindibhadhara zvakanaka. Up to now basa rinongopera pasina kana chikonzero. Zvanga zvisina kudai kubva pakutanga. Kurambana kwandakaita nemurume wangu zvainge zvisina kudai. Ndaitova munhu aive pamusoro, zvandaibata zvaioneka, asi iye zvino handichaziva kuti kochii. Ndiri kutsvakawo anokwanisa kundibatsira. Ndiyo yanga iri nyaya yavahanzvadzi vedu ava. So one of our listeners akati iye hanzi inini I always listen to your stories ndiri kuMalawi kunonzi kuMangochi akweshe. Hanzi kune machawa vanokwanisa kuroyonora zvese nekukwesha nyora idzodzo. Hanzi inini ndiko kwandiri. Hanzi kune vanhu vakawandisa vanokwanisa kubatsira. I hope one day kuti ndichatanga ndamboendawo kuMalawi ndonoverifya kuti zveshuwa kune vanhu vanokwanisa here kubatsira. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello admin, please kanda kuseri chitupa changu. Ndine yanguwo nyaya inondinetsa. I am a man for 27 years in marriage. So mukadzi wangu anondifungira zvinhu zvandisingaiti. Anonditi ndiri kuita magirlfriends but I can't do. Pamwe pacho anotondipopotera zvisina maturo. Kunyangwe ndikabva kubasa pandinomisa mota, ndikangoita chero 10 minutes ndichiri mumota, unonzwa oti wanga uchiudza vasikana vako kuti ndasvika kune benzi riya. Chiregedzai kufona kana kuisa mameseji. Foni yangu haina kana password. Sometimes ndinotomboisiya pandinenge ndisingaende kubasa paya. So ndikuda kuedza kumuudza kuti no, handiite izvozvo. Iye haanzwisise. Uye kana tichifamba tose, kunyangwe ndikawana musikana kana akakumbira lift anoti musamira. Ini zvinhu izvi zvinondinyadzisa, especially munzvimbo mandakakurira, zvekudarika vanhu vemunzvimbo mandinogara vanenge vachikumbira lift. Pamwe pacho ndinenge ndichida kuenda kwandinenge ndichida kuenda ndiri ndega. Iye haandipi nhumbi dzakaainwa, anobva andipa maoversize. Hanzi uri kuda kuonekwa nani. So zvinhu izvi zvinondinetsa. Pamwe pacho ndinofunga kutongoita magirlfriends acho kuti nditukirwe zviripo. Ini nguva dzaanovava ndinenge ndakangonyarara hangu, asi mamwe mashoko aanotaura anondirwadza mumwoyo. Unonzwa oti tete ndaivaita benzi asi vaitondiudza chokwadi kuti varume kwavo ndevasina chinhu, ndo vanenge vakavimbika. Izvi ndizvo zvinhu zvinondibaya moyo chaizvo. Sometimes ndinombofunga kutombosiya basa timbotambura kana kwegore, pamwe zvaari kuita zvinobva zvapera. Ndiyo yanga iri nyaya yamukoma. Hanzi mai guru vane ruchengera, asi ruchengera runofanira kuitwa in a healthy way, nekuti ruchengera kana rukazonyanyisa ndipo patinobva tati maybe mai guru is a psycho, nekuti zvavanenge vava kuita zvinenge zvisisiri normal. Mukoma handikukurudzirei kuti muregedze basa, nekuti neunhu hwamai guru uhu kana mukangosiya basa chenjerai kuti munokwanisa kuzodampwa. Try to speak with her, endai for counseling, mukwanise kuoneswa kuti upenyu
munorarama sei kana muri mukati mewanano. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo Nashi, don't reveal my name. I really feel guilty zvandabva kuchechi kudai. I am a man aged 27. Ndiri secretary kuchechi Kwedu. Saka ndinoba mari ye-free will offering neimwe inopledgwa muchechi. Zvinhu izvi zvakatanga ndichiri mudiki. Pandaibatiswa chibasket che-offering, ndaingoba mari zvobva zvarega kuonekwa. So ndakabva ndakura ndiri munhu ainge akadzikama zvekuti mufundisi vakatonditora semwana wavo. So zvandakura kudai, mari yandinoba inotofanana nepei yangu. Saka kuti ndikwanise kuzviregedza zvava kunetsa. Masvondo apfuura awo. After vanhu vabvisa mapledges, magetsi akabva aenda. Ndakabata chindiro chemari, ndakangohwidzura mari ndikaisa muhomwe. Lucky enough, pakazobatidzwa matochi, ndainge ndatopedza kuviga mari yacho. Ndakatonozivisa kumusha kwemudzimai wangu nemari ye-free will offering. Handizivi kuti Mwari vachandiregererawo here, because ndinoita zvivindi zvekutomira pamberi pe-assembly ndichirondedzera kuti how God has blessed me, asi hapana anoziva kuti ndiri kuba mari ye-free will offering. Ndiyo yanga iri confession yasekretari ava vekuchechi. Hanzi ndiri kuba mari ye-free will offering. Hameno zvenyu sekretari naMwari wenyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo mukoma Nashi, ini ndakaroorwa nemurume anoita zvekudhiraivha magonyeti, asi murume wangu anondirwadzisa kusvika kwekupedzisira chaiko. Murume wangu haabviri muvanhukadzi. Hameno kuti mukadzi angamugutsa anenge akaita sei. Apa haana kuomera. Unotonzwa achizviti isu tiri vana mukanya, baby taura zvose zvaunoda ndikutengere. Apa anenge ari mavoice notes anenge achitumirwa magirlfriends ake. Mukoma, murume wangu ane magirlfriend ekuti ari kutobhadharira vana vacho. Vamwe vacho vanotodzidza kuChristian Brothers College, asi vedu vana vari kumusha. Munoziva vana vedu vanoenda kuchikoro nemazi oversized uniforms. Apa vari vana va-truck driver. Apa anoshandira company inonzi Wilsons. Apa chinorwadza futi ndechekuti anoita zvemadhiri ekuba maloads, but ari kushandisa mari iyoyo kuvakira umwe mukadzi wake imba kuchitungwiza. But isu kana stand hatina. Ini hangu ndafunga kumuripotera because haasi kukwanisa kuona kuti mukana uyu wekuita madhiri pabasa anofanira kugadzirira future yevana vedu. Ndakachema mukoma Nashi ndichiona receipt yekwaCTM hardware yematiles. Apa ainge atobatiswa kuenda kuchitungwiza. Pandakaroorwa ndaiva munhu aiva nemuviri, asi maondero andaita ndava kutoita zvekutaka mapendi chaiwo. Please, I need assistant yekuti ndingabatsirikana sei. The main problem, murume wangu anozvikudza zvekuti even if kana ndikati mutaure naye munoswera matoblokwa. I really need help. Ndiyo yanga iri confession yavahanzvadzi vedu ava. I have some of my friends vanoshanda kuWilsons ikoko. I hope kuti it's not one of my buddies. Vedare sisi ava vangabatsirikana sei padambudziko ravari kusangana naro mukati meimba yavo. Ini I think kana kuri kunzi vanokwanisa kuzvishandira nemaoko avo, vakwanise kutanga kuita upenyu hwavo, nekuti kana murume apindwa nechihure hapana zvaunokwanisa kumuita, nekuti mumarodhi umu zvishuwa vanhu ava vanosangana nemhando yevakadzi vakasiyana siyana, uye zvekare mishonga. Vasikana vazhinji vanoda kudanana nematruck drivers vanopedzisira vava kuvashandisira mishonga zvekuti munhu anenge ava kutoita semunhu akazungaira, nekuti anenge achishandisirwa mishonga nevanhukadzi vakasiyana siyana. Saka wekuzoti ati ndiye chaiye wandinoda anenge ava kusatoziva. Ndosaka varume ava vazhinji vachizoita kunge vanodisa vanhukadzi. Inenge iri nhau yemishonga yavanobatirwa. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo mukoma Nashi, please hide me. Ini ndinoda kureurura kuti ndakamboita zvekunyepera kuva muprofita. Saka ndaifamba ndiri ini namukoma vangu neshamwari yamukoma vangu. Takazodanwa pane umwe musha zvichinzi pane zvinonetsa mumusha umu. Saka isu tainge tatotenga nyoka yemhando yekobra kune umwe game ranger. Ndiro syndicate rinotengesera vaya vanoita zvefake. Vanotoku
kudzidzisa kupa nyoka idzi anonzi matranquilizers kuti nyoka iyi idhakwe. So nyoka idzi unokwanisa kuisiya kunze kwemusha, then usiku mozoitora moipinza mumusha. Sezvo munenge makatoidhakwisa munongoiwana iripo mangwana acho. Uye vakomana ava vanodzitengesa nyoka idzi vanenge vakabvisa anonzi mavenom glands, zvekuti kana ikakuruma haufi. Isu taizotoita drama rekuti kana paine chaunga waibva warumwa nekobra iya wobva wanyepedzera kugwina sekunge wava kufa, pava paya wozoti pembenu kumuka wouraya nyoka iya. Ipapo kana mombe 3 kana 4 munopiwa, asi zvine njodzi nekuti pane vamwe vakaurawa nechiva nekuti chainge changobviswa mafangs, saka akakasika kumera. Varume vaya pavaiva bhizi kusungirira zvuma pamuswe pechiva ichi, saka chakabva chavatema vose, vakawanikwa vakafira musango. So isu like always takasiya nyoka yedu muchichangani bhegi tikaisa muchuru. So takanzi tivate mukitchen, saka takati tavata takabva tapfungaidzira vana vatainge tanzi tivate navo mukitchen kuti varare hope dzekuti havakwanise kuzomuka. Takabuda mumusha zvakanaka, takati tasvika pachuru chiya tikatora nyoka yedu tikatanga kusungira zvuma kumuswe kwayo. Takati tava kudzokera mumusha umu taingorasika, but tainge tichitoona kuti mumusha matabuda ndeumo, but kuti tisvikemo zvairamba. Takazoti dzava kuma 5 am zuva rainge rava kutoda kubuda, tikabva tarasa nyoka iya tikatiza. Apa magemenzi takangosiya mumusha umu, zvese nefoni dzedu dzakasara mumusha imomo. At that time ini ndaishandisa foni yaidhura yainzi Nokia X2. Kubvawo ipapo ndakabva ndangosiyanawo nazvo ndikatanga kuitawo mamwe mabasa. That is my confession. Iyi ndiyo inonzi confession. Ko izvo zvivindi zvekuzosungirira zvuma pachiva apa huri usiku, ko mukarumwa munozoita sei? The following confession ndakaireceiva as a voice note, saka ndichangoiplaya sezvazviri. Ini ndiri murume ane 35 years. Ndakauya zvangu kugara kuno Cape Town. Amai vangu vakashaya ndiri grade 1. Vanga vakasiya nababa vangu, but tisitaigara kumusha. Baba vangu vaigara kuHarare, saka takangosara tichingogara kumba kwambuya nasekuru. Takatobva kwedu kwatanga takavaka tikanogara kwambuya nasekuru. Saka mukukura umu sekuru vangu vanga vaine mwoyo wakanaka zvisingaiti. Vaine mwoyo wakanaka zvisingaiti. Sekondari yangu ndakazonopinda kuboarding. Kuboarding kwaidzidzisa baba mukuru wangu. Upenyu hwandakazorarama kuboarding ndo hwairwadza. Baba mukuru wangu vanga vari headmaster paboarding. Asi paboarding school iyi inini vanhu vaitonditi mwana waheadmaster, asi ndeo ndisina kana. Takangotengerwa trousers 1, shirt 1, nejuice 1, neboots 1, nebag 1 rekuchikoro, nemabhuku. That's first term ndo zvandakatengerwa chete. Ndakarova first term tichingopfeka zvinhu izvi, second term tichingopfeka zvinhu, third term tichingopfeka zvinhu izvi. Saka zvazvakudambuka semunhu unongoziva zvevakomana zvazvo kuti unongo uchingopfeka hembe 1 uchingowacha uchingodaiwo. So saka pagore zvazvatosakara. Kwabva ndawana umwe mukomana aiti ingoti anobva kumusha kwangu achiita seana kukurira ikoko, anogara kuHarare. Ndiye akazombondijegawo nemauniform. Still pasina ndaingopfeka inga yakatogovhurika kumberiyo. Baba mukuru wangu vakazviona zvinhu zvakapopota vakadii, because inini pandakazvipiwa ndakasozviviga kudhore kuofisi. Rimwe dhore risikanyanya kushandiswa. Ndokwandakasvika ndikakanda zvinhu zvazviro. Saka ivo vane madhira avaiitawo manheru. Saka madhira ava vaisvikowo vachinetsede kudhore kuseri ikoko. Saka pavakazoitawo madhira vanobva vatirege ndiise zvinhu zvangu muteni,
ndopakaona bhegi rakare rehembe idzodzo. Mindful meanwhile. Kubva wandibvunza tikaudzwa kuti no nangu ndibatsira wangu ndito hausi kudere hembe ndikandodzida bhosi handina hembe panapa. Vakandirova vakandipopotera chichi vakati ndauti nondzorera hembe idzodzo. Ndinodzorera. Vakazomushedza mufesi uya. Hamena zvavakamubvunza nezvavakamutaurirawo. Ina handina munhu unodzorera hembe idzi, handina bhosi handisino hembe kandaitodzida. Saka form 2 hana ndatokurira ndakatanga ngongwavha pachikoro pabhodhingo ndichinotsvaga mashanje kumasango ndichinodiyo ndichitotengesa pachikoro ndichitengesawo zvisipo ndichitengesawo handaingotengesa anything ndichitawo mari tanga kutengawo tunhu twangu. Saka apa ndakuenda kuholiday kuHarare ndokwakuina baba wangu. Kwakwira chimwe chimoto futi chamainini ikoko. Upenyu hwacho hwaingorwadza. Baba vangu vakaita sekuti vakundida asi mamusanga ari mawani bhozi vaititaura zvekuti takaona baba wenyu vachiti havana kana vana, mai venyu vaive hure chichichi ufuichi zvinhu zvandanga ndisingazivewo panguva yavaita vaifambidzana nababa vangu kana kuti chii. Asi ndangoramba ndichikoraramo ndichingodaro goholiday kwacho kwairwadza bhozi ndaingona kutongodya porridge chete rinenge rabikwa makuseni rere ndozongopiwa manheru iroriro tongorara papasina but haina ndaa munhu mukuru zvangu semunhu anga form 2 ndakutohasilawo kunzoku ndichitotengawo zvimaputi ndichitengawo zvimadonanzi zvazviyo ndichitengawo majolly joes aya ndichitorarama. Saka pane holiday ndakazinda kumusha yeform 2 iyoyo tikaenda kumusha. Sekuru vangu vakafara bhosi ini ndairima ndaishanda. Sekuru vangu vairima. Sekuru vangu ari munhu wemafield day futi gore negore. Pamba pedu papakakure ndopapakanaka. Waitoti kana ukatarisa pamba pedu waigona kufunga kuti pahospital kana kuti pachikoro kana uri kure bhosi papakavakwa papakapendwa pane security. Saka pamba apa panga paine ndingangoti maruva akawanda maruva akakwana. Saka mukufamba kutagira tichikuona nyoka pachivanze tichingoona nyoka pachivanze tichikuona nyoka kumatanga tichingoona nyoka but taingoti sezvo plus yati iri kudhuze nekurwizi tinangoti maybe masango aringoriko plus maruva padheni plus huku pisa dziripo futi pamba hangaiwa mateki zvazvakati wandei. Saka rimwe day manje takazonge tichipfirira hozi yana sekuru vangu vanditi ndipinde mukati ndichivasvitsa chimwe chinenge chitsono chemoti. Saka ndiri muhozi mamiya pane mekuti unenge wakararira kuti unyatsotabira chichimoti so. Saka ndakarara mamiyaka ndakama ndakaita sekuti pane ndanzwa kutuka kutono kenguva kumasimbi kaya pandati simbi iri kunanza simbi rino nderechii kweri mwana. Saka ndakamhanda mamusina light mamutori murima but kana ukagarisa murima unopedzisira kuti kakuona so. Saka ndakatobata simbi rama ndarisebedze ndarisebedza kusaiti was raita kakutonana pandiri. Saka pandakabata simbi iri ndakanzwa kuti haisi simbi chitori chiri soft. Ndainyatsosimudza kuti ndinzwa kuti chii chiri kuita chii chinechi. Ndava ndamonererwa muruoko rwesoro. Ruoko rwakambva ramonererwa ndopandakadiscover inyoka yandaita
yandabata kwava ndatodonha mudenga muningiriri meme muhozi meme amene ukarambisa zvakaita hozi inenge ine pamusoro pematura ndopana ndakakwira saka ndakatodonha paipa ndichivhunduka ichienda pasi chiti nyoka iwe ichibva yadonhawo neni ndobva ndachamba nova ndabuda panze ndobva yasara irimo. Saka sekuru vakabva kuti chii apa wakazoburuka kuladha uko vachizouya ndikati anonyoka chii ndosvikanzi hauna kurumwa ndikati handina kurumwa but yaita se yangondimbonerera paruoko chete ndobva vakambva dai vachibva vatarisa-tarisawo vachitarisa-tarisawo but hatisazomboita basa rere takabva tasiya zvedu handiziva kuti chii but pasangana time nerimwe day takatozonopedzisa kuita zvataiita zvezvi takatozonopedzisa kupfirira ini handiziva kuti ndakanga ndazvikakanwa here kana kuti chii chakaitika handonzwisisa kuti chii chakaitika. Saka imwe incident futi ndakambosangana nenyoka ndakanga ndiri padanga pedu pane mwe zimuti riripo pane nzvimbo yandaitoziva ndikangopfuura nemanhamba ndakanyatsotarisa mudenga panenge paine nyoka 2 yegreen mamba neblack handizi rinonzi chipa chegere black nyoka hope dzinogara dziri goripo. Nyoka idzi dzinogona kunge dzakamonererana zvadzo kana kuti dzinogona kunge dzichirwa here kana kuti kuita sehandizi vangu kuti chii chinenge chichiitika ipapo. Saka nengoraramo nokurawo ndakazoita form 3 ndakazoenda muform 3 chikoro kwangu yauka. Saka pengo kuti kukuro ndikwanyatsokurao kunyatsoona zvaiitika ndakatobva kuholiday kumusha bva ndagadzirwa zvako zvekubhodhingo nehazvo zvakawandawo plus indadangwavhangwavhawo kazvii zvimauniform zvangu plus baba vangu vanga vandibatsirawo but vaindibatsirawo nezvimwe zvinhu but pane zvimwe zvinhu zvandainge ndisina zvainge zviine vamwe vana vechikuru zvokuti pabhodhingo chi unongofanira ngoinazvo. Kwava ndasvika kubhodhingo kwandaidzidza inini. Saka ndakasvika vakuda kutobuda kuti vaperekedze vana vavo 2 vaidzowo nemama boarding schools. Kwava ndasvika nendangoti masaga angu 2 ese andasvika nawo akangosvika achikoshayaniswa mumwe anga ari mukoma unga anga ari munin'ina wangu ini eji yangu ndandiri pakati pemabrothers aya mbva zvangosvika mbva zvangogovaniswa vanhu aya achibva vatoperedzwa chikoro. Saka ini ndakazogaya manje ndikati saka timiri ndabva nemadzina angu musha vakushayaniswa vakutorwa pasina zvo zvangu inini pandosara panapa ndoenda kuchikoro ndofanira pamba ipapo vari kubaidmaster ndaitoita zvegarden ndaiita zvehuku but hapana nguva yavaida kuti yavaida kundishaya kuchikoro vaitona ndienderewo kuchikoro futi. Saka zvandaitira ndaitomuka mukoma unobasa asati asvika aigara kumaraini aigara kumavhileji uko aitozosvika na8 ini ndatobuda ndoenda kuchikoro but ndendatodzidza garden ndendatofita huku mukoma unozosvika. Saka zvakandirwadza manje kuti kwenini ndindirobatwa rahafu daiwo so ivo vana vemunhu zvidaiwo ndikaenda kumusha futi baba vangu inini vanga vasitanga namombe baba vangu vaitongonzi airombe vakadyiswa nemukadzi wavo kwamutaro kwavanga vakaroораwo. Ndingangoti vading'ini vana babinini vangu vese papasina vaingonziwo marombewo hapana changa vari mborinacho. Mumwe anga atori newealth anga ari babukuru vangu ivavo. Bamukuru vangu ava vanga vari headmaster vanga vaine mombe dzosvika kuma20 something mombe dzavo vanga vaine mapawa nemashops vakavakisa imba
but imba iyi vakatovakisa nezvinhu zvavaitoba pachikoro ipapo pavaivakisa A-level. Ndo time yakavaka imba yavo iyoyo, ende pavaitoba zvinhu zvacho ini ndaigona kutombotumwa nadhiraivha wacho kutoti endai kwakati unoita se munosiya madzina. Saka zvinhu zvasina kumira zvakanaka, but inini I think I was talented somewhere because sekuru vangu chaicho vaitotaura vega vachiti sekuru vangu vese vari pano pamushaka uyu ndiye chinda chairo wandosiyira svimbo dzangu, vachitaura inini ndichitofarawo zvangu because vaitoziva kutoti kana nditoripo didaiva zvinhu zvese zvakaita zvakarongeka. Kuzosvikawo saka kubhodhingi kwe kwandakaenda kwake, saka ndakangorwadza nemadhiri aiitika haya, plus pane mamwe previous futi aigboitika ndichikonyarara zvangu. Zvimwe vaitoti kana inini ivo vachida kugeza vaitaura kuti vada kuisirwa mvura nehunu panze, but mumba nemagetsi majagi nene zvazviri mumba, but vaida mvura yehuni, vachida mvura yehuni. Saka pane musi wandaifanira kuzoenda nostarti na6 ndobva ndagadzira huni nene mbva ndaisendesa moto pamusoro pemoto pa ndobva ndaenda nogezi. Pandapedza ndotogadzirira kuenda kustadi, ndobva wabuda panze ndobva ona ndofunga chitinja chakasara chikabheuka pichana apa moto yangu wadzima futi. Zvikanzi komana ari kupi chichi, zvikanzi ndikuzi ana wenda kuchikoro here, zvikanzi embwa yemunhu akajaira stereki, munhu akakura achirirwa nambuya anonetsa stereki, manje nda kutomudzika panapa nditombogara nemunhu akadaro so. Saka inini ndaive ndiri mumba, haana kuziva kuti ini ndiri mumba, maona. Saka zvakatombonzi mumwe munhu akatombotupodzera ninomuti asati mwere musime pavo. Saka pavakadaro ndakabva ndapinda muwadhropu, manga mine mafitted wardropes aya mahomba aya, ndapinda muwadhropu ndobva ndawanda. Saka akangoti hamu, saka aenda. Vakataura zvakawanda, zvimwe zvakandirwadza zvokuti handisina hangu zvekuita panguva iyoyo, but vakataura zvakawanda zvokuti baba vake havarangana pfungwa, vachafa vari marombe, vachafa vachichera pasi. Zvavakataura zvokuti ndakachema ndiri muwadhropu nichizvibvunza kuti saka pana mandiri kumboiti ichi, but ndakazoshungurudzwa here. Ndakatodemba ndikati at least dai ndandiri kumusha kwedu taifamba 6 kilometers tichienda kuchikoro, but ndichifara zviri nani pada kugarira nhamo yakaita seyandiri kuona panapa. Saka dhero ndakazvifunga futi. Saka dhero mwana wacho handamboenda kuchikoro, ndafamba ndakarara zvamwe. Saka ivo vakazomukawo, ndopavakanzwa ndichivhurira mvura yekugeza. Hanzi ko ndiani ari kuvhura mvura ichichi? Zvikanzi mukomana. Komana uyu, ko uri panapa sei, hauna kuenda kuchikoro sei? Ndikati handichadi. Zvikanzi hanei? Ndikati handichadi chete, handichagodi. Pakaita fight, dzakatanga kundirova mbamwe dzikatanga kudii. Saka manje pachikoro apa kapa ini ndakanga ndamunhu wechi4 kugara navo. Vanhu vese vaigara nababa avo, vana vese, infact vana vese nevamwe vanhu vaitounzwawo, vanhu vaifa. Ndikangotanga kutaura pamusoro pemwe muzukuru akatanga anga ari mwana watete, akatanga kunogara navo. Iye akafa, but inini ndandisanda kuziva ipapo, ndasati ndichiri mwana mudiki, but ndakazogonzwa kuti pane mwana akambogara nawo.
pakauya mainini mukadzi wabamnini vanga ari ticha futi akanogara ipapo akapenga pfungwa akafa futi. Pakauya vamwe vana 2 vamwe bamnini futi vakagara navo because ivo vaita sekuti ndisara pavana. Pana vanhu vaifa vaibva vaita sara pavana, vobva vatanga vachikaita vana vai vakafa. Kanzi uyu ari kunzi akasirwa chirwere nevabereki vake. Mumwe mudiki wacho akafa ari grade 3 anga aine chirwere chemwoyo, anzi ane chirwere chemwoyo. Nyaya yangu ndikataura iko nondopedza kana 2 hours. Saka mufanwa zvaingoita aingoti aiti kana ana mudhari namomsi vavo vasipo anenge achirwara, kana varipo haarwari. Aiti Monday to Friday harare kumba Ndiri aradai padhasika naapesa nda kutongojara kutongorara chero achema. Ndapesa nda kutongojaira ngoti anochema usiku ndo zvaanoita, anochema usiku. Weekend haarwari, Sunday manheru andorwara ndichema mangwana atindo chikoro. Saka ini ndakatongoona songe kakatori kagemu kake, ndakatozobhilivha afa. Akafa iri close to Christmas. Akafa day Christmas yari chaiyo mupani, akafa day Christmas yari chaiyo. Ndoda akashaya tese tatida kuholiday kumusha. Ndakazongonzwawo kunzi atofa apa tatitobuda taenda kubombe. Koita imwe hanzvadzi yake futi yakazoshaya form 3. Iyo ndiyo yakatongondirowo neshoko but yakashaya ipapo ndanisadzidze ikoko. Yakatondirowo neshoko iyi ndakangonzoti angofa. Hanzi anga ine yeps kudii handisi zvakataurwa zvakawandisa ipo ndangonzoti atofa. Kwabva kwaita vamwe mainini futi vanga ari mukadzi wabanini wake. Banini vanga vashaya zvavo, saka vakabva vati mainini yamushande kubhodhingi muchibika chichichi. Mainini vakarwara, vazongotanga kungorwara chichichi. But the belief yedu isusu patime yatakakura isusu taingonzwa kunzi chirwere AIDS. Maona. Saka inini ndakabva ndarama ndikaita nezvapana macharese handichalavhe pachikoro panapa. Ndakunodza kumusha, vakandituka, vakandirova, vakanditi kuda transferring letter wega, uita sei ndikazviita zvese izvozvo. Vakazondituka futi vakanditi unotora transferring letter ndowakatsvaga nzvimbo here. Vakandiudza nyaya dzakawandisa. Dzimwe series dzarirangwe, zvimwe zvacho zvandasitorina kana basa nazvo. Ndikangoti nini the bottom line is I'm leaving. Ndozviri kuitika panapa. Hapana chandichagara ndakurova pasi. Zvikanzi enda tichaona kuti uchararama sei, uchafa uchichera pasi, uchafa uchitambudzika iwewe. Kwabva ndabva ndaenda ndakanodza kumusha. Ndakandosvika ndikanotsvaka nzvimbo nechimwe chikoro. Ndikangodzidza 2 minutes panga paine ma1 matibhora charipo rasingatoiti vangaita kakunemaka like. Because ndakasvika pachikoro ipapo ndakasvika paine headmaster aitoti akadzidziswa nabamukuru vangu ivavo. Saka tasingabhoererana. Ndofunga aitonditsivawo zvaaitwa nabamukuru vangu. Ndava ndatiza ndava ndaenda pane chibwe futi chikoro. Ipapo ndobva ndakazodzidzawo, ndakararamawo zviri naniwo, ndanda kumusha, ndanda nefreedom yangu nini. Pandazoita shamwari yangu anga aine vakoma vake. In fact aitopinda kupostori. Saka ndakazongoti ndiri kumba kwavo kwekwewa ndendo takazonamata nevakoma vake. Vakoma vake vatanga kundiita kundiprofita but ini chiprofita chakaita sekuti chakaita sekuti zvinhu zvandisina kukurira ndiri mazviri. Saka ndasingazonzwisise vachingotaurawo kuti munhu uyu
kuda kuitwa munamato haapari pakatoipa, ane mhiko dzaakaitirwa nechichi. Ndangosvora esimbwezi itizi as time goes on ndakazoramba tichingodzokera kuchechi kuya kuya ndichingodzokera kuchechi kuya kuyawo zvandakonwa aiwa ndaakutonyinzwisa manje kuti mweya unongorutaura kuti chiye vanhu vanenge vachitaura kuti vanhu vachinamata sei pandakutonamatawo chechi yepostori. Sezvinewo in future ndakazopedzawo form 4 vakati ndofanira kuti ndinodzidzisa kumusha kwedu iwo ndichichengeta nambuya nasekuru padheni. Zvanga zvisatita because tsanangudzo dzandaipiwa chechi uku tsanangudzo dzepamba pamba pava kutotyisa kugara, because tsanangudzo dzepamba dzandaipiwa nezvo zvandaibvunzwa zviya zvenyuka dzandaisangana nadzo dinini pamba papasaiti. Saka saka kumasoro kwekati ndakatonyatsoudza zvikanzi vanhu vese vakafa mudzimamenyu imimi. Akabvunza chiti vakafanira nyika kuti zvaingonzi chirwere, chinonzi chirwere zvikanzi ndozvanoda kukuudza nhasi kuti mudzinza menyu mune mhiko yekunzi vanhu vese vanofa nechirwere. Vanhu vese vanofanira kufa nechirwere mudzinza menyu. Saka vanhu vese varonzi vakafa nechirwere but hachisi chirwere, kutogadzirwa uku mweya yezvikwambo inenge iita sei, mweya yezvikwambo inenge ichitouraya vanhu but vakaenda kuchipatara vanonobatwa chirwere, vakatanga kumwa mapirizi echirwere ndokutoenda kwava ikoko. Saka ndangoti ameno Mwari. Saka ndakazoti muna 2008 ndopandakataura neshamwari yangu ikati painetsa politics muZimbabwe paya ndopakati akati tinoda kuBotswana because iye akambogara kuBotswana. Ndobva tikaenda kuBotswana, norarama kuBotswana zvazvo zvekutambudzika. Ndokwatakandinonga svosve nemuromo kana kuchera pasi kwaitaurwa kana ntaraunda ndakatanga kuti kurangarira nditoriko ndichera pasi kana ntaraunda yaitaura chokwadi. Izvozvo ndakupachera pasi paya. Ndakazobva kuBotswana ndikauya muSouth Africa, ndakatongokurosera kuti ngobva kuBotswana ndakananga kuSouth Africa. Ndakauya ndega futi nemusango ndikauya ndega. Mwari akandichengeta because zvandakasangana nazvo mumasango monene zvakawanda asi Mwari akandikundisa. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.